Atopaka panze tashayawo parking. Atopakawo panze tashaya parking mukati. Tashayawo parking. Saka guys, ndichakata live then ndotanga ndaona kuti makamera sei before I press the live button. Anditi maona because mukadaro mine makamera and things like that zvinogona kunetsa. And ndichakata live then I'll come back ndaona situation mukati yakamera sei. And ndinoda kuti muone kuti vabereki nasi vaita 10 up zvokutodaro asi kanzi meeting taita ugwamsiya nzanzi vanga vari 4 vabereki. Sunny, let's see you from this side. Okay, thank you. All right. Any morning, how are you? Fine, thank you, ma'am. Oh, Lena. Ndichakata kana tapedza.